Eyo JmP amusati mandiziva coin tabuda nepabula wayo vakangosvika nekundibata rafu pageto ndakatyorana narafu manje izvi toapisa sechitofu inzonzi kanyaya ndakerekana nangonzizvi nepolisi zvikanziburitsa muziyanzi ndakunotengesera munyakazizi vakabata homwe ndokuwana muri empty zvikanzi unadzo buritsa 10 years kana usina auende kumanasi ndikati handina wei adiresi zvikanzi mpana kutoita makwanisi ofisa msade kutanga nyaya musade kutanga nyaya kana machaizvo kuita bataishaya inga matsvaga mukadzisha ngati ofisa msade kutanga nyaya ofisa msade kutanga nyaya kana machaizvo kuita bataishaya inga matsvaga mukadzishaya ndakangotanga nekuvhura putsu yekarati kwete yekurutsu ndikati musade kuteerera isusu tokutsika-tsika vafane vekupfu chiofisa chakuda kufarisa chiofisa chakuda tuwachisa chiofisa panotokumhanyisa chiofisa panotokuwachisa ofisa msade kutanga nyaya musade kutanga nyaya kana machaizvo kuita bataishaya inga matsvaga mukadzisha ngati ofisa msade kutanga nyaya ofisa msade kutanga nyaya kana machaizvo kuita bataishaya inga matsvaga mukadzisha ndakanzo akumbira ruregerero apa dzaida kundiitira chimeru ndakamuti handisiwe grezero pawatambira uku hakuna zororo ndakazobatwa netimwe munyoro ndichingomusiya dzakarova sporo ndikati usadena gurundoro semombe ndokupinza mumuforo ofisa msade kutanga nyaya musade kutanga nyaya kana machaizvo kuita bataishaya inga matsvaga mukadzisha ngati ofisa msade kutanga nyaya ofisa msade kutanga nyaya kana machaizvo kuita bataishaya inga matsvaga mukadzishaya JmP aya ofisa vafunga kuti imbanje apa ndapa munyakazizi anolaita sigareti vakubhaiza kuda kuita fight kati vanenge vachiita sei kuofisa sati mandiziva ndisa 09